Spirit Records. Upeni chapter ni chapter, apana zingale kufama ni rapper. Uwawa gili bakutoda recovery. Itaimari ndi drive discovery. Sienda na kuyenda, chipo cha upeni ndilo tenda. Izwa anokuti wapezerwa, banga wagarara wayezerwa. Bosa ne bosa wakomezerwa, ulo kupondwa uli kulonderwa. Andizoke kumashure, one step two steps kumashure. Itali mukombe undipfure, nyangwe zakare maishe kandimire. Ili andizoke kumashure, one step two steps kumashure. Taika mkombe undipfure, diterere yose vaya vandipfure. Apa njini baba ndenge ndakatembuka, apa ne vamwe ndakazondwa. Ijongwe rakasangana nembwa, nena mukungo kara nakakombwa. Sisina basa, dozini zvacho zine basa, zvinondisimbisa. Kunyanya paya pavanopikisa, saka ndavautaurira. Handidzoke kumashure, itai Mwari kandisamire. One step ndoti 3 kumashure, 4 kumashure. Itai ndisive, handide kudzoka kumashure. Mashure, ndipindewo mumambure. Regai nhasi ndipupure. Tamasvika pakutidai, wasazvinza kuti haungararame dai. Upenya ushande dai, ndokusaka vati ndiwai. Ndogaya zvandakarasa, kwazvinhu zvandakabata. Nguva yangu iya ndakawesta, shamwari dzangu umakuva dzakaresta. Handidi mashure, dai Mwari ndifambire. Ndona ndipupure, ndikaimba ndona vagutsire. Handidzoke kumashure, kana vakanzi vakupiwa zvipo ngazvisanipfure. Ndavazadi shure, apa vanoziva ndiri kushanda. Basa rangu entime ndanguva yekutamba. Vakandiwonawo nditi nini ndiri kamba. Zichatopfamba iwasiya vakapenda. Nyange zvanzi basa ndoita basa, famba basa. Mwari adakwe ashashe, one day vachatonikadza kushesa kakha. Usanditaurire, Mwari unditarire. Ine unoziva, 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 unoziva. Takaifarika pakucheka nyama mzazobhutisa nduru. Moto unovira kutofura kenduru. Tichisimbisana vanhu vakuru, mashoko makuru kutaura pachikuru. Follow